un pan de donde construir. Amen. Jesus was going to say, no, that who practice your healing, who practice your overcoming, but he had a Torah, no, no, we had a chosen. Ni nanda kana kutinyasha azidi cheche. Ni nanda kana kutinyasha azidi tu. Why I discovered kuti wari kana achimbira vanhu zvinhu haaiti zvese achipedza anokutadza munhu waarikuitira kuti hana yake yakamira sei pana vasina hana vanopaparika nezvimwe zvinhu vari anga achakuyimisa kuperi but because of your behavior because of what you do wangoita breakthrough ikanza diki diki kubva pana vaizvo zvinoenda mameshina takanga tiriko overseas tiriko overseas iko kune jesera ipo paZimbabwe extinction panira vanoyera vari anotsata behavior yavanhu Jesu atitura nhoo dzako ufambe kwete kuti uende kuenda nekufamba zvakasiyana hamuchatogorewa nelevhel imwe chete nekuti wo hapano pauniversity nozva kuti halevhel yavaya tinozama levhel asiyana Hallelujah. Towards your friend.
iya lati kupi lalolo lolo kumba vati wanimune tine kuti vanoita dzuku anosvika umarodhulo kumberi nedzuku rese raitwa ndobva asvika ndobva aona mafarisi ari vakamira mafarisi vakati wakuporesa wati ndiani amerekaamere vaibhuri vati anga asingatozivi kuti akanga amuporesa ndiani vanoda kufana bihevhi yaichino akati achiporeswa akangaonoonererwa gumba nguva shomanana maminetsi mashoma ndobva aenda kuchechi ndobva atanga kunamata ari muchechi zvinonzi jesu watopindawo muchechi ndobva akasangana naye zvikanzi hausiriwei wandakaporesa nezuva ii kubheri zvikanzi ndiri nishe zvikanzi wakazomhanya paine zuva ndine zvandaida kutsanangurira zvakakonzeresa kuti muhana zvakakonzeresa kuti une 38 uri pabhesaidi ndaida kutsana pandakasara ndikutsvaga ndikakushaya mwari vanozosara vakukutsvaga panzvimbo watoshayika deganozosara vakutsvaga panzvimbo watoenda izvozvo mururu watiri kuno uchange unochida vakachidaichidaia kungoisirwa meseji nemukovana chete muno ndirazokuona after service vasikana veshema vari kusvira vaudzwa pane kubvano kana tangopedza service ingodispacha yati Thank you.